Panguva ino the visit yakaitwa nemutungamiri wenyika yeZimbabwe Masonamzo Mnangagwa kuRussia. Panapa pauda matalks ekunzi aiwa iti Mnangagwa was taught a lesson successful presidents vakaita sana Ibrahim Traore. Panoonekwa kunzi those guys they were much more respected, even my big boys vakaita sana president of China pamwechete the president of Russia. Panguva ino they offered him respect just because of massive developments he was carrying. Sana bena mashuka mdanyiro panguva ino don't subscribe or like on the bell icon. Yasoratidza kuti people they are following everything zvinenge zvichiitika. Aiwa kwese kunoenda mutungamiri wenyika toenda paenda kirina mujata mudanyiro achiti a very beautiful Sunday morning Zimbabwe. In Moscow, Putin opened doors and ushered a seat to Traore. Putin's delegates stood and bowed to Traore before their bilateral meeting. The ED from Zimbabwe during their bilateral meeting walks in, no one takes notice, bow or stood for it. The ED has been looting and handing over freely our minerals to Putin and some of our most fertile land to Russian thugs. Still gets no respect. Unwanted, the handwriting is clear on the wall. What a bloody longer Emmerson Mnangagwa is. Marume, this fool has humiliated us enough. Restore our dignity as a nation and people. Emmerson Mnangagwa must go. ED deserves capital punishment with his family and cronies, unpatriotic and goddamned shameless sellouts. Thomas Koblanyi kwa pana manakina mjati wachiti mtukamiri wenyeka Zimbabwe ED Mnangagwa must go. Panapa anotora fairness iripo panapa kunzi aiwa baba you see kuti this regime pakwa ino inenge chipa minerals kune vakomana vana Putin, but at the end of the day avambopiwi kana respect. Vari kuonekwa kunzi vari kuita nemazvo vana Ibrahim Traore, vari kubuilda mahospitals, vari kuprovida free education. Paturikuona panguva ino iye anototi personally reducei salary yangu just because tofanira kutoishandisa mari iyoyo tisiprovide maservices to the general public. Mashoko atiri kuona panguva ino tiona vana Putin vachimurespecta, vanyasoona kuti this is the quality and best leader. Tudze mafungiro enyu motudi pamusoro pechiitiko ichi kumeso medu. Mudze mafungiro enyu, so subscribe or like, chat on the bell icon.